Bohere, hey guys. Shitty say people. Hello. Mari bohere. My message. Can you say link? I'm not message in the and the one about she. Right. Again, the Momo Santum. Regina or say Precious Munyati. Lauren Gulube. Kudafarai out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Diana Moyo we say Claudius Kundenge. Kuda iwe kudafara undishandisa ndiushandiswa ini nai ini ndokushera peji rako iwe wakamboshera rangu here nai otondiitisa Precious enzani Laxidis Nyanga TG how you Jimmy Muzenda dangura Inoki foni yangu yakuiza kani ndisikuona ndichi Ezra zvise mapepa hayo hey mapepa hello Toro guys foni yangu iri kufreeza yeah network is bad today man yes and you have vakamataura nemuromo wavo muvidhio guys mazozo wabantu I think ndeyangu because iri kuita ichigaka mazozo wabantu what you can do is you can go back to the video monoriteerera vakataura macontacts avo I don't know guys not like directed to you but I always get this from many people vanenge vachindipewo contact but munhu anenge ataura muvhidhio make kuti mondibata pakati so munogona kudzokera mumavhidhio most of the videos vanotaura mafone number avo imomo so like vanhu vakazoya kwandiri its not like ndesingadi kukupai but chokwadi chiripo ndechekuti sometimes vamwe kundizodzokera kuya pamwe ndatowandirwa nevanhu macontacts andanawo mufoni mangu handitozivi kuti akuwandisa guys awandisa vamwe ndira kufonera the wrong people kana ndozokupai the wrong number pepe because ndinogara ndichifamba so you can go back kumavideos kabuda nhamba dzemumwe munhu ndinovati vataure except yagogo vekugweru nafata ivavo vaya brother kugweru handina kuti vataure manhamba because of their personal reasons and also because it was just something unique chiriwo different so we didn't want to share their numbers because that was not the aim
yekuti share their numbers as well. So those are the two people. And also I think Sister Rebecca hatina kuti vashare number as well, but kuna vamwe vanhuwo vanenge vashare number, it means kuti vari kuda kuti nhamba dzavo dzinge dzichienda pamhepo, so that vanopusha uyu avo. Hey Hassani. Yes, how are you? I'm fine, Hassani. How is your Sunday? It was good, and you? Huh? It's fine, and you? Sunday it was fine, and yours? Hello? Hassani anenge ari kuona TV, guys. Network yangu I think ndo problem hombe. Lincoln, how you? Faith Lord, how you should say? Network yangu hamene zvairi kungoita ita kandione apo toni. Ndepshero. Nhasi pakaipa guys, ndakapfaka nguo. Network yangu iri kudonha donha, handisi kuziva sei. Uri sei Shero? Zvisei tisheti yako yakanaka Lincoln, hasamboiona iyi, sei ndisinamboiona. One and only. Ndichautumirai ndobva ndasara ndisina. Kuri sei? Ndiri boa shamwari. Uri sei? Nhasi network yangu changing a phone is not also as the same as changing your clothes, right? True story. Uri boa here Shero? Ndiri bhoo, haisi nyaya yefoni, inyaya network iri kunetsa nhasi zuva rese. So it's not about my phone. Phone yangu inogona ichiita, but pamwe network yakadhakwa. So there's literally nothing I can do about it. Ndandakusuwa. Ndakumaona rini? 3 days ago. Yeah, ndiripo hangu, but network iri kuita jealous. Network ndine patience yekuimirira usatyawo. Senseless step uri sei Richard ari kutomwa zvake paigere. Richard uri sei? Richard, ungano wepavanhu vese vakazara panapa, usumudza mubhedha wako ono, zvinobuda here izvozvo mwanangu? Madi. Haunwire pavanhu zvinaye mwanangu. Ndamwa mvura mukoma, imvura yandigumwa. Uri unyepa. Mapepa ndepi? Mapepa une madhivhaisi ari kuplaya iwewe. Mapepa anenge achiona bhora ndochokwadi.
Then the flow. Change no. Nasakanzi. Then flow. Oh, Then then flow. flow. Yeah, Nasakanzi. Then flow. Amenable. Then flow. When are you going to then flow? And the people, je dis c'est. Bolato. Je pas mobile phone sa mawan. Saka isu straight ase kana uri pa mobile phone. Je pas mobile phone. Iwo ngochida kuita pa aeroplane phone. Unozandi ndosita ndiri mustudio mangwana uma. Saka nhasi auzikumba itani nhasi ndiri kumaraini kwete kuti mobile phone itani ndiri kumaraini. Aiwa, ndati ndiripa mobile phone, ingoza mobile phone. Ndezvako izvo whether uri pa mobile phone kana uri kumba kwako kana kuti zvakafanana. Alright, pa cell phone. Ndozvamuda kunzwa pa cell phone. Yeah, now you're talking. Isu kuno kuti ndoti mobile phone. Ndezvekwenyu ikoko isusu kuno kuti noti ndiri pa cellular. Lincoln. Mfano wangu ansanda gadzira list yangu but uripo pa noise makers. Zvekuti ndiripo pa noise makers kana kuti chii ndezvako izvo indopinda papipo. Okay, miraoni andichauya zvangu mangwana panyatsota pano driver back to Scotland ndichinzwa the show ndichinyatsonyora manotes angu. Zvakanakira kuti unongochienda kuScotland saka mangwana ndine free day ozondiona neTuesday. Aiwa ndikokuudza inonzi nangokunyora inonzi see me. Ndezvako izvo nesimi yako haindivhundutse. Mfana wangu miraoni Richard. Richard. Richi vakatyoka. Uri sei mfana wangu? Handi wati kwanzi hanzi blaz. Ndakati kumba kwenyu makashota munana blaz. Handi makatiza. Makatiza kumba papa maidaita murumbwe. Ndakutiza ini mfana wangu. Ozoewo nepamuromo inini? Ndaita pamuromo paita sei? Richard anambotiza umba angagara ari state semweya wetsvina. Ndiari kwanzi ndakatiza. Richard is the one who's saying ndakatiza. Atauri zvekumama. So vachitekwa nhai Lincoln. Nhasi ndaswera ndichinwa saka ndakadzere bedo. Lincoln, pandataura naiwe, that was almost about 3 hours ago. Watodhakwa already. Ndiri kuno takabata zvibhodhoro tobhigwa nemamonye. Mamonye epamusika here. Handimati kwanzi hanzi the flow mota yakanga achiti ngwenjere yari unotengesa musoro wemombe. Hafana nini? Mira nokutaridza apa zvakanzi nasister Rose B ufura uchitora mamwe machefing dish kuzaya ndokungatengesa musoro wemombe rewa mama. Aiyo, anamboti kotengesa musoro wemombe hanzi ufura uchitora mamwe machefing dish mamwe madish. Makati kwanzi ndiri kutengesa musoro wemombe. Ndakanzwa kuti munotengesa mune bhucha kare remusoro wemombe. Muchitoti kwanzi hanzi akamira parodi chi hapana.
handiri kutengesa mafrizi parengi yekuboston. muchitondiwanza kutondiwanzira ndiramone. Saka mazondo munomawana futi. Unozvikwanisa zvada kutanga here izvo? hanzi ikoko kwakatoteedzwa kurefugee like iwo wangu watambura zvekudero, saka pakuda kwa gofundme yekuti iwo ubviswe kwawakatoenda ikoko kunochengeta. Izvozvi kwari kutiratidza ukoko urungwashaina zvako ungadii, asi hanzi iwewo someone had to rescue you from the streets, so now someone is actually taking care of you. Even if you show us the whole world like where you are right now, hanzi iwewo unoita uber taxi yako yakafa mavhiri, so we not believe anything you're showing us. So now we are trying to cook food, like to cook salad creams, salad dishes, but things are tough for you. So that house is not even yours. It's not even your blessing. It's someone who took you out of the city. Imba isi yako ndito ku holiday ini. All right. No, you are not holidaying. How can you holidaying when someone took care of you? Someone is taking care of you right now. That's not your holiday, my friend. You accept it one. You can take some of this parenke ku London by Heathrow Pro. Ndito ku holiday cabin are. Nditeke sakudaro. We don't even know about that. Kanzi wonita mushikashika mu UK. Anenge achitengesa musoro inenge ichitengeswa nani? Munowana yaora ka? Unoita mushikashika mu UK. Aiwa, handi vaini tukanze the floor. Imota yanga kadini zvikanzi ayo anotobika ka. Wona mira muone. Musati dherera rumwe. Pakanzi chiapa. Someone that will never change. Super amazing. Meaning kuti Sister Rosie vakatozokutumira ufu because vakati get in touch. Anytime panoda kuenda umba auye. Aiwa ndikuda Wallace wacho ndo andikuda panapa. Wallace ari kudura. Wallace ndo andikuda because Wallace ndo andikuda ngauye panapa ndipedzera naye. Inini ndiri born. And iwe ndokuda uri soap. Hanzi anaka kana $100. Hanzi anaka kana £100. Okay, all right, mira. Talk to me £100. To me. Maiona here hanzi anotengesa maputi nemazondo aine chibhasikoro. Hey man, JJ and Omi Jamba. Hey Hassani. Yes, Shema. Hello, but rangu rukupera. Yes, Shema. Yes, man, Murise. How are you? The floor. Get to youth. Nas anzani zenzile and links. Murise. Get to youth ne ukuwaro. I'm good, thanks. Ruto zvibikira zvaro get to youth. Hi Zenzile, hi Hassan. Links ndeipi? Hello, my friend. How are you? How are you? Mr. Ndiri Boch baba ndeipi yako? Moroso Hassan, guys. Hassan, I'm good, Hassan. I did. You want your boyfriend? Tamu Morisa Shinelo. He went to my uncle's ukaita zvekutamba ndokuroveka.
Lincoln. Mfana wangu ndanorara. Manje yatomudza kanechekumusha kwake kutanzi. Inini handirarisiwo newe. Ini ndogona kupedza kana 4 days ndakadai so ndichioneka fanike ndinoda kurara but ndichiita matuzviitiro angu. Unozvanzi matuzviitiro angu. Handina machenjenje uyaunikirike muriwo. Uriona manjenje hanzi yazonikirika muriwo. Iwe ndone hupfu chihota nemuriwo. Koini ndo hanzi kutambura akanda afford organic muriwo. What the floor on the Parisira spirit, Kondata say Lincoln. Don't ever make that mistake. Ndogo bhutsura neimwe bhutsu yekuti haumbobva wamuka. Guys, ndokuona ileta. Links. Koma kwenda ku. Links. Pane ningi pane shiri dzida kufudzwa dziri muti. Akwanisa kuzondifudzira wewe. Dzidzikise muti ndidzifudze. Unoziva kuti ndiri ndedzipi unza kuti nevoice rako ungati reliable pakuti sena Lincoln. Saka ndo wandiwana kwanga uchida ndiri mudiki kwaurani wandiwana. Aiwa choro kaita mombe ndiri blazi vako. Handamboramba uri blazi vangu but ndoona wangochikorera muzura. Kunda mukadzi weng'anga here ara murume weng'anga anochikorerwa muzura. Alright, ndozvoda kuona izvi. But iyo chena anorara ndikatimbotara naMr. Hassan. Haini kurara ndikwanisa ndichiri sober. Mr. Hassan. Yes, my brother. Which part of Malawi do you come from? The district. I don't know. What do you do? Provinces like in Zimbabwe or what? My prof. I'm saying which. Yeah, your province. Which part of province you come from? I'm come from Lilongwe. The city. I thought you come from the deep in rural areas there. No, Lilongwe. Is it? Which part of Lilongwe? Lilongwe is the big city for Malawi. Sure. Yes, I know it is. I know it is, but I'm saying which part of it you come from? My part. Yeah, which part of your city do you come from in Lilongwe? In Lilongwe. What do you do? What do you mean? Come on. Your hometown. The whole Lilongwe can't be called. No, not your hometown. Okay, let me give you a good example, right? You're in Joburg, right? Yes. But you can cut in Joburg. There's Soweto, all those things. Yeah. There's Santon in it. That's the same thing I'm asking you about. Okay, area 24. All right, area 24. Yes. Oh, okay. All right. Cool. So, how long you been in South Africa for? Like now is maybe 12 years. 12 years. Yeah. When was the last time you were in Malawi? When was the last time you were in Malawi? I know. I born it here. You were born in South Africa? Yeah, I born here. Then I went to Malawi. Then when I was come here, maybe I was young. What do you mean you were young? You went there when you were young. You came back when you were young. Yeah, but last year I was there in Malawi to visit my family also. Yeah, but how come you got a deep Malawian accent than a South African accent? No, because here we just came to working. Yeah, but I'm saying, okay, you said you're born in South Africa, right? Okay, I'm in Lens.
Can you come You again, know please? Lenesia extension 10. Yeah. Yes. Okay. So how Yeah. was the Did you know? weekend? Our weekend is good. What about yours? Yeah, I'm relaxing a little bit. I was Yeah, having I fun can see. from Friday, so I'm trying to Yes. relax. Yeah, I can see. Yeah. Yeah. So how much do you charge when you if you do an African attire for me? What? I want an African attire. Oh, African attire. The floor and Madonna say wadonedza vanhu the floor. Anambodenza mone ndatora mane conversation kuti zvifaya. Ini yangu inetwork zvinda kuti handichinzwa boss ndisinganzwi kana tune. Is it? Okay. Ndatara na Mr. Asani avada kukusonera African attire. Mr. Asani wants to sew you African attire. Really? Oh my God, that was awesome. I like African attires, Asani. You like Asan, it? Yes. what's the name of the Malawian African attire? What is it called? African attire. Yeah, the Malawian one. What's the name? Malawian one. Oh, like what do you mean Malawian attire? Like Malawian what Traditional you call dress. traditional dress. We call it massage. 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 Yeah. Massage. Yeah. You should Massage. do one. You should. Massage. You should do. How's massage? Oh, I think we are pinning a feedback. Yes, we call it massage. Yeah. No, okay. Yeah, wala sikawe. Alright, in time I'm talking that page. Mr. Hassan is going to make you Malawian national dress. Yeah, so he's going to make you one. Oh, that would be awesome. Mr. Hassan, you are in Joburg, right? So maybe when I visit Joburg, I have to get in touch with you. Ne? When I come to Joburg, I'll get in touch with you. Yes, no problem. Yeah. Mr. Wallace. No problem. Yes, King. What's up? Okay, don't WhatsApp me. Don't WhatsApp me. Okay. Ndakanzwa zvako kuti waitaura kumaratarata. What happened? Koshero madonna ka. Oh, wala sachi. I want to kuzama kuona kuti wine ndikunzwa ndikuwadzosera vari kuseri. Alright. Imu zvakanaka here. Ini kwangu inini kubreka. Ndiwo uri kubreka Shero. Alright. Wallace. The floor. Chitaura kumaratarata waitaura the other day. Man, Msupi futhi mdaka. Nasi. Ndishera ambe kudonedza papa. Wallace. Mr. Walimbi. Madi the floor. Ndati ndio waitauri. Pada kuti chief apa ndio waitaurisa. Ndauya inini muri twacho. Inini ndaisataurisa. Waita sei? Paitaurwa nyaya nyaya yaingotaurwa sezvayanga iri. Vanhu vachitaura. Inini
nyaya yaitaura sezvairi zvakaita sei? ina handizivi vanhu kana vaitaurawo chokwadi, but vanhu vakataura wena. Ndaida kutokuudzai mukoma kuti zvikuitwa nevanhu hazvina kumbonaka. Hapana kuti kwanzi iwe ndiwaitochovhera hanzi gamota kaflo kanga kazara nezvinhingirikiri, hanzi ndikutengesa musoro wemombe inini. hanzi hazvine zvipakendikeka mabhanzi chimondimwi. Saka iwo wakazvinzwa nani zvawaitaura izvi? No, muona problem yamaita ndeyekuti munhu wamatosiya achienda ndiye munhu aidaro. Nhasi atonyepera kudhakwa hake links namona. Akanyepera kunge munhu akadhakwa achiziva kuti skiri rake raita sei. Aiwa, muri two ndimaichovhera. No, ini nyaya yacho aiwa, muona chii? Ini nyaya ndakatoiudzwawo nalinks akauya kuinbox live isati ataka. Akatonditi unoona the flow munhu arototambura. Saka ndakati the flow ari kutambura. Saka takazongoitaura panapa because isi kuti tirege muchifane nzara ikoko tatisingadi. Saka pakazoitwa mapledges. Gogas vanonzi gogwani vaivazve vakati vanokupai tray yekuisira chikafu. Vanhu munodonha munoshura nhasi. Guys, the floor asiri yafreeze kuti network yacho iri kumboita zvekuita seiko. iri kungokudonhedza network yacho nhasi inenge iri kunetsa. Nhasi iri kunetsa. I don't know why. Ukaona iri kudonhedza muridzi shema chaya ari kudonha. Hameno kuti chii nonga nhasi vanhu vari busy. Iri kushanda. ini network yangu masikati. Hauzi wega, ini ndiri kushandisika ipapa kuti ndiri kungodonha sei. Mina ndimbozama kutopinda mumafoni. Nhasi nejealous network naimedoi. Patisadaro wakuti the flow tekesa maeyes lolo futi. Usadaro tashi. Motikwadzisana the flow. Meno zvakuwala. Yanga isingaperi nhasi vatodonha kudai the flow tatogonera. Sunday. Vanodzoka. Musavatyire zvenyu, vanodzoka. Totomutanga neimwe yekuti hana mari yeairtime. Maybe vakuda kumbodya. Kana kutoshayawo data chaiko. Isi tiringodzudzutira wani tiri muri chitinetsa data tiringobuda tichidzoka iwe ungobuda kahwani nekutoinyi. Vanodzoka, don't worry. Vanodzoka. Zvinovanetsa ana the flow anoshandisa itel. Vanodzoka. Hainyatso. Nhasi network kunetsa wei. ndikuzama kuda kupinda neimwe foni. Asi uri right hako. Alright, let's hope chaita. Let's hope network dzedu hadzidonhewo. Alright. Ndikangodonha haiko zvinezvi. Ndoenda kucomment section. Hapana, muita sei chief? Ikadonha timinzi kuti pane dambudziko guru. Vanhu vacho vari kungodonha kuita asi the flow vatione pari kana. Ameno. The flow. Vamwe vese vari kudonha zvakanaka the flow.
Asi kunetsa network. The flow vakutonyasodonha chaiko kudonha airtime yamuramba haana kana send zviri Aya, guys, kuremera the flow iye nharo manje unoona problem yenharo angouya nechitenikeji chake cheupipa pane bhato mari yacho yaisaitenga upfu apa ari kusiya misoro yemombe ari kufanira kutengesa ichiora ono iye akuita system yekuda kumhanya achiti kwayanzi hanzi ainotemha muriwo kwamanjenjenje muriwo wamanjenjenje upi muriwo ungaitwa muriwo unoiswa muflower pot muriwo unoiswa muflower pot manjenjenje aisa muriwo muflower pot ndo muriwo utaura manjenjenje okuti ko inguva idzawa uchitemwa namanjenjenje asi masikati ikoko ka guys, ndakagara 4 minutes ndobva ndadonhedza because network yangu yakadhakwa. Alright, tiripo network yacho yadhakwa. Handisika network yacho nhasi haminotiseri kunetsa kudai nhai mwedu haminoti njava ine jealous haisi kuziva kuti mangwana eholiday mangwana eholiday kusvika Tuesday Monday boys ko late and unyatsoona kuti uyu munhu anonzi letika anondiziva because akamboiti mandebvu munhu asingazivi boys musadaro kuti wani mandebvu musi uno kune long weekend ndamuziva ngokwazeni letsopa haidonhe veduwe chero Tuesday holiday chero ndakuenda because network yangu yakadhakwisisisa yakuita one alright endako bye handisi kunzwa mushe ikona kudaro ticherera isanzeve papa asi ari kuita kakubreka hanzi enda kuziva handitoziva ndakuinda ini guys bye bye